Nhasi rarimwe zuva. Kazuwai muri yeZimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekutaura kwatakaita nezuro, ndofunga makanzwa mashoko aitaurwa pano neutungamiri wenzvimbo ino kuti chii chakaitika, asi vakataura semanzwiro avo. Nhasi tauya kuti tinge tichitaura nevakaona zvichiitika nevagari venzvimbo ino. Asi chokwadi chataona, chokwadi chatanzwa ndechekuti nzvimbo ino inoera. Ndipo paya patinogara tichitaura muri yeZimbabwe kuti aiwaka zvitendero zviriko hongu, asi isusu timbori vanani, tinobva kupi, tiri kuenda kupi. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi uno tiri pane chimwe chikamu chepamusoro soro zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Indonzi Catherine Mangwiro. Waiva musi weFriday, nguva dziri kuma ndingangoti past 7 to 8. Saka ndakamuka makuseni ndichiti ndine basa rangu randoda kuzoita nekukasira, ndobva ndauya panzvimbo iyo inoi yepaMashiti, iri padhuze nechikomo chinonzi chavarozve. Indinogara musabhuku rachiombererwa, mubhuku rachiombererwa. Sabhuku wangu ndiJongwe, chifi ndiMapanzuro. Saka ndakauya ndichiti ndizochera mvura, ndobva ndatora bhaketi rangu ndonosvika parodhi padhuze nenzvimbo inoi. Ndakaona munhu anga akapfeka gauni chena, ndikatombomira ndichitya, asi ndikati ane gemenzi chena, anenge munhu wechechi. Saka aifamba achiasesa nzvimbo inei kuti aone mamiriro ayo. Ndobva ini ndasvika pamvura, ndobva ndanyika bhaketi rangu. Ndichakatonyika ndakakotamisa musoro wangu, iye munhu uyu muprofita wayo wakabva asvika achibva aombera akagwadama akati, amai, tinokumbirawo kuita zvinhu zvedu zvatoda kuita. Ndikati aiwa, itai henyu rwizi urwu, hapasiri panzvimbo pangu, indiri kutocherawo mvura. Saka akabva adeidza umwe mukuru waivapo munhurume kuti amire paruware apo aita sei aropafadze Jorodhani. Saka wakabva aita saizvozvo, achibva atodeidza vamwe vavari kunoku. Vanhu ava vaingosvika kana 11, ndo nhamba yavo yavaiviri chaiyo chaiyo. Ndobva avadeidza kuti vauye vapinde mvura vese. Iye ari pamusoro pakakwirira apa achitaura nemweya. Vayawo vachipindawo mvura, vamwe vacho vairira nemweya iwoyo. Vamwewo vaingori vanhu vanga vasingariri, vasina mweya mutsvene. Saka vakabva vatanga kupinda, vakati kwati kwati nejinga iro, vachivinga furo iro jena ravanoti bopoma iro. Saka pakabva paita vakomana vaviri vatatu ndovakatanga kuinda, nobva vamboti nya zvachose. Saka wani pasi pemvura ipapa. Saka wani wachona akazobuda. Chimusikana chimwe chechitatu chakazorambiramo ndo chakapedzisira kuita sei kupinda. Mamwe madzimai anga asina mweya mutsvene aingoumburuka nechekuno kumucheto uko kusinganyudzi. Asi ava vaizviti tine mweya mutsvene ndo vakapinda, vakati kwati kwati nejinga iro, vachivinga furo iro jena iro ndo ravaida. Saka pavakabva vangopinda, vaipinda vakati kwati kwati negomo iro, vachiinda uko kugomo uko kubweiro riri pasi iro, ndo mapindira avaita. Saka vamwe vachona ava vari 5 vakabva vapinda, nobva vatonyarara. Saka ini sapani pandandongona vanhu vachipinda vasingabudi, ndakabva ndatomirawo kuda kuona kuti chii chiri kuitika. Ende muprofita wacho wanga asingajorodhi vanhu, akangoti pindai muchizvijorodha mega. Vanga asingabati munhu achimujorodha, system yatoziva. Vangoti pindai mungozvijorodha mega one by one. Saka vakabva vangoti iye muprofita wacho asvika panzvimbo iyi pakatinhira. Pakatinhira, kungoita kakutinhira kandisina kuhwitsa kuti zvafamba sei. Nobva paita chamupupuri, kamhepo kakangouya, vanhu vaiva vachibva vati mumvura vese. Saka vakomana ava vamwe vatatu vakabva vati nya. Wani wacho achibva azobuda patori paya. Ndobva muprofita amubvunza kuti ko iwewe zvawabuda wanga wamboti zii, chii chachiitika? Achibva amuti kwai ndandakabatirwana navanhu 4. Ndobva vanditambidza mushonga.
ndokubva ndaramba mishonga ndobva vatidzokera. Saka makazosara sabhuku unova ndiye wanga vapa masimba okuti vavuye panapa vokwata zvigwira kumusoroko. Ndiye wakatozobudazve chava chinguva asi uye akatobuda akafa. Takatanga kuona gemenzi jena ndakamira pakakwirira apa ndinoona gemenzi jena kuchena kudai richibuda richibva pasi pemvura achitokukurwa akatofa. Ndopakazoburuka profeti uya ava kubva akadai nekuka akabata gemenzi akutovhunduka achikakaradza uyu sabhuku uyu achimubudisa akatofa ndobva amisa kuseri kwechihweko. Ndobva atomubvisa hembe ini wakabva anditi amai bvai kumusoro kwamakamira ikoko. Ndobva ndatora bhaketi rangu ndamanya ndaenda kumba ndanoudzawo vamwe kuti zvandaona zviri kuitika pagwizi apa. Ndobva tauya nomumwe mwanasikana wangu ndobva tawana sabhuku uya achakangoshama muromo kudai achiratidza kuti useless hapana zvaanokwanisa kuita. Saka iye profeti wakabva amubvisa hembe dziya nyoro ndobva amupfekedza dzakaoma ndobva angomugadzika paseri pechigwe ichocho chaakashama muromo akangodai. Isi ndobva tamira panapa pana vamwe vashoma vacho vachizama kuti vaimbe kuti kuda vangabuda. Ndobva tatoti isi tava kuenda ndobva taenda kumba kwedu. Saka atova masikati kuma1 musha wedu ndo pekutanga vakabva vasvika futi paguta pedu ipapo ndobva vati naye amai kubvira kuna amai vangu vakuru varipo. Profeti wacho ndokumbirawo kuvhunza kuti kana tinge tasangana nechiitiko chakaita sechichichi muno munzvimbo tinoita sei. Amai vangu vakamupindura vachiti haiwa hapana zvaunokwanisa kuita kunze kwokungovona varidzi venzvimbo ine varidzi vayo. Akati varidzi vacho tinovawana sei? Akati endai kwasabhuku. Saka vakangozobva vaenda kwasabhuku vakati panapa panoratidza sekuti pajunction hatizi kutoenda kuna sabhuku wekuku here kana wekuku. Vakati aiwa vanhu ava vanhu vamwe chete mukangovavona vese ndo varidzi venzvimbo vachakuudzai zvokuita. Saka vakabvawo vangozoenda kumasabhuku ndobva kangozotanga zvinhu kutaurwa nevaridzi venzvimbo kuti zvoitwa sei. Ndo zvandakaona izvozvo. Sabhuku uyo akazoita seanga akangoshama muromo akazomuka patova paya but kumuka kwaakaita profeti akatozoti kwai akandiruma gumbo panapa kwai ndakatogwisana naye kumubvisa pandiri akandiruma pagumbo. Asi sekufunga kwenyu imimi panyama semunhu aingoona munofungidza kuti chii chakakonza kuti chiitike ichiiti? Kuona kwandinoita ndinoona sokuti nzvimbo iyi inoera nokuti pakukura kwatinongosiita vana vachidhidha vanositi kwai tinongotsunyiwa pasi petsoka. Asi isu pfungwa yedu yaingofunga kuti chii kutaura kwevana kuda vanenge vachitsunyana pachavo. Asi tozoonazve vamwe vakuru kuti unotaura kuti ndandichidhidha asi zvandazonzwa handakuzvinzwisisa. Saka takangoona sokuti nzvimbo inoita sei inoera nokuti mushure mekunge vaita izvozvo vakazofunga zvokuti regai tidedze svikiro renzvimbo ino riuye. Parakangosvika richitanga kugadzikana pasi nemadzishe pakabva pakatinhira zvakasimba zvichibatanidza nzvimbo iyei nechikomo ichi. Saka takangokoshesa nzvimbo kuona sokuti nzvimbo iyi inzvimbo inoera. Pano ndini Felix Magaba ndakamirira bhuku rokupajongwe. Toanza ndi PP handiti nokuti Edward Jongwe ndiye murudzi webhuku Jongwe. Ini kana asipo somudzidzisi unodzidzisa kumwe nezuku kunana Matibi ndiye chifambisa bhuku rokupajongwe. Chakaitika pano ndechokuti icho izvi zvinhu zvakaitika musi wa 16 July neniwo ndandisipo ndakadofonegwa ndiri kwamakasi kuchihwe buno kwaitika zvakati pane vana vatatu vashayikwa vanga vari kumvura uko. Idzai kufonera sabhuku Jongwe Edward Makasi ndikadza kumufonera foni ikaramba achitotumigwawo vanhu vakava vauya kumba kwangu vachinomuvudza kuti ndozvaitika uko. Ndichobata naye undifoneravo akati handiri kuuya ini ndikafanira kuuya kuno ndichitaura newa pasa wakanga una vana vakashayikwa pano. Saka Jongwe achihosvikavo Edward Makasi ndopakahotaura naye pasa wache nezvakazvaitika pano. Kana information yose ini handa kunyora pasi. Edward Makasi ndiyo information yainyora pasi. Asi kunzwa kwenyu hanzi chii chaizvo chakatora nzvimbo ndechokuti uyu pasi achiuya achiuya panapa wanga asvikira kwati azvigwira sabhuku tazvigwiravo kuti azvizive paka pane munhu pava nomugwere watiyo chivi unowa mupurisa wati azvigwira. Mupurisa wati azvigwira ndowakanoudza sabhuku wacho achihoinda kuya achihobakwa zvakabakwa nezviri zvinomunetsa paari.
ndozvakarisa kuti avuye kuno kumvura kuno. Zvainzi chii chainetsa? Chainetsa apa ndechekuti iye tazvigwira une zvaaida kubviswa mamhepo aida kubviswa paari. Iye vanototi kwai chikwambo chavaita ndokusaka akauya nemhuri iyoyo. Ariko voko uyu pasa wakabvunza kuti kune mvura ndokupi kuti ngaitire po tinganetirazi ndio wakautendekera kuuya pano. Uku wambuka tazvikwira iri seri bhuku rinoshanda gwizi kuno imunikwa ndiye inobatizana naJongwe pano, ndo vanobatizana pagwizi pano. Saka ava pane iyo sokutaurwa kwazvo vane vakapfuura kuti kuseniseri kuma-6 vachiuya pano vachida kuita zvavaita marituals avo zvechivanhu zvavada kuita kuti varachise uyu chikwambo chaanacho. Sokutaura kwapasa wacho unotiye wakauya pano mhepo yakangomurudza vanhu vose vakava varipo kungomurudza vachiwira mumvura umu. Vana vaviri vokwashumba vakomana, vana umwe mwana umwe ndokwatadzengwa musikana. Vainzi vaive kure zvakadini nemvura kwavakamurudzwa nemhepo? Ndivakavamira apa patatu iri papa ndipavari. Uyu pasa ndo wakahomira pamusoro apo oita zvahandikuda unomboti zvinomugara vose kuda pakanga vakaona kuti vanhu vose vadi vamurudzi vachiiswa mvura nonga vanofanirwa kwavanga vari 10 nenguva iyoyo. Vese vari 10 vakapinzwa? Vazhinji vacho vakapinzwa mumvura imomo naiye sabhuku wacho unova ndio wanga nechirongwa chakaitisa kuti vave pano zechivanhu zvada kugadzirisa. Vakapinzwa mvura zvokuti kana anga ariyo unotaura ndio unozivo chaicho unotaura zvachose. Ndoziva kuti muchamubata mugombotaura nasabhuku tazvigwira tiri pamusoro apo. Vakasvika pano vachoro avo avo ndo vakatanga kuona chidhumbu chiripo nemusi wechina chacho chakava chiri papapo chingodidi kota masikati ndopakabuda chimwe manje madekwane zvakava zviri zvavanhurume vose. China ichi chishanu indi ndakati necontact neCID yekuchakata saka ndiva ndibvunza padi naizvozvo vachouya mapurisa panapa indi ndine fomu rakatotogwa namapurisa reaffidavit ndindakanyoresa zvokuti mapurisa acho ekumasvingo aida kuona kuti mapurisa angaita basa here iri kuti abuye. Saka vana vabereki vana ava vari vatatu vakatiwo chimbomisai kuti mudane vemasi divers aya tomboita zvechivanhu ndozvakaita kuti zvinonoke kuti zvifambize nokuti zvichitoitikavo kuna svikiro romuno raka riripo mbiyatovera vakava varipo kozouya vemhuri yose yokwachatikobeya yaivapo vane nzvimbo vakava varipo zvokuti hazvinangoitiwa nekuti nasabhuku gosho vaivapo. Ndonzi Ramos Shoniwa kana kuti Ezekia Shoniwa. Ini ndakazodamwa kumba uko mai vari panikiziwa kuti ve muzoona zvaitika pai pagwizi apa. Saka ndazosvika pano ndakazobvunza kuti wakataura uri pai kwaenda ndiri pahwe apa pamusoro apa vanhu vari pana apa pazasi apa vakatarisa mukuvura. Saka ndakazomubvunza ndikati ko iwe wanga uchibva kwabva unobvepi? Kugwa ndinobva kumutare kwamambo Mutasa asi zita rake munhu inonzi Amos Chimuturi anogara munyika yamambo Mutasa ari munhu wakazvagwa akanasa mabonero andakaita chitupa chake 10 musi wa10 mwezi 74. Saka ndakamubvunza kuti ko pano mamuchidei kukwaita achibhabhatidzana. Ndikati waibhabhatidzana uchibva kupi? Ndopakazorondedzana akabva ndikasvika pamasvingo. Ndabva pamasvingo ndikazoenda kwaMurambwe ndada mwana womwe wangada unorapiwa ndikazoenda kwaTadzembwa. Ndikati kwaTadzembwa ndokwazwa kwaTadzembwa manje oya muno mamapanzuro pachivi ndopanga achibhesera ari achirapira muno. Saka ndikati ko kupana apa mazosvika muchidei kwati aida kubhabhatidzana. Kati ko zvaitika chii? Kukwa vanhu patanga kutinira zvine simba vanhu vakatanga kutaura nendimi dzavo dzisingahwisisiki
ndobva vanyura. Saka topa mavonero atakaita tatongogara chingogadha pano chifuka kuti vanhu vanobuda. Vakazobuda havo vakatanga buda vaviri kwazopesera umwe musikana. Ndo mavonero atakaita pano. Iye wanga tachifamba naye wanga chiuya pano asi kuzopesera wati asanchamuona kuti uri pano. Vakachati kobe vakauya masabhuku akauya kaunga pakazara vanhu panapa vachifungira kuti vanhu vangobuda. Saka vanhu vaingobuda vanhu vatoti nyangarike sitongo yati munhu tongoshorora masikati ndo paiwanza kubuda vanhu vaviri vavo. Saka ndo mavonere atakaita pano. Isitogara padhuze panapa taigara tingocheka tingotasaona kuti vachauya nekuti masabhuku angati garai makatara kuti tione kuti vangabuda here mugotiziviswa nokasika. Ndo mavonero atakaita isi. Ini ndinonzi Tepson Makovere, ndiri mugari wepanzvimbo ino iyi. Musha wangu uri ndingangoti 900 meters kubva pana petiri mire panapa. Wanga uri musi wechishanu makuseni before 7 ndikaona vana vaifamba vachipfuura. Ini ndaichera mvura kuzasi kune tsime. Ndokuona vana vakomana 4 vari mberi nevasikana 4 vachitevera. Nobva vatamhorosana paya vachipfuura vachikwidza divi rineri. Saka ndaitomhanyira kuenda kuprojekti yeAqua kwatinoshandira mazuva anaya. Saka takabva tatoenda hedu kuAqua kuya. Ndokudzoka tinochaisana 12 ndokudzoka kunoku. Tadzoka hatina zvatakaziva. Taingonzwa maprofita achiimba kunoku. Saka ndo vana vaya vandavona vachipfuura nokuti vakazopfuura mamwe magurupu achingouya kunoku. Tikati vari kunamata zvavo senguva dzose tichingova vachinamata panapa nokuti Jorodhani ravanombekana panapa. Ndokuzoti kwatova kuma4 o'clock ndo patakazonzwa kuti kumachiti nokuti panapa zita panozikamwa napo panonzi pamachiti. So kuyerera kunoita mvura iyo ichitinhira iyo ndo zita rinoshaidzwa panapa. Gwisi gwacho gunonzi Musogwezi. Kukura kwatakaita isusu panzvimbo panapa panga pachine fungidziro yekuti pano zvirimo mumvura umu nokuti vana vaidhidha panodhidhwa navana apa asi vaibuda vachikomborena kuti tashunyiwa taparwa kumusana hatisingatotereri zvaitaura vana vachiti kudai burwa sei kana pasina zvinoitika muchingoti tinokwenyewa. Uye gomo iri rinozoperera kunoku rinonzi Ununga rinobva uko kumusoro uko. Makarekare isu tichiyaruka isu ndo chiitiko chataiziva kuti nzvimbo inoyi inoyera. Raiti kunana October kuya uko kusina mvura kuchipisa. Munoziva October kune kwakupisa chaizvo. Kuma 2 o'clock kumapasi 2 o'clock ikoko raitinhira kunge kuri kusundwa madhiramu kana kuti kune zindege rawa here. Saundi yaibuda kubva kumusoro uko zvichifamba zvichidzira kuuya kunoku kune dziva rineri. Zvadaro saizvozvo tawa kuti ngwendere ikoko kuma 2 o'clock. Kumusoro ikoko kwaibva kwatsva. Kune mafuri because rakangoita ziware but kune mafuri pamusoro kwegomo ikoko. Raibva ratsva kudaro kutinhira kune kwanyarara. Toona rokuititika raidzima rega kudaro. Chifumi chokutinhira nokutsva uko pane zvikova zvinobva kumupata ikoko kwatinoti kumupata ikoko zvaibva zvaerera zvokukura mashizha. Asi kune kwatoita 3 to 4 weeks kusina kana kumbonaya mvura asi zvaierera kana kwangotinhira nokutsva kudaro. Zvaierera mvura yotanga kuyerera ichikukura mashizha ichidzira. Mvura painongonosvika mugwizi uku rukuru guno Musogwezi mvura yotonaya. Ndo chiitiko isu takangokura zvichiitika tikatokura kuita vanhu vakuru ichiitika. Asi nemhaka namaonero edu mugomo makazotanga kupinda vanhu vanonamata vachivata varimo vachinamata. Zvinhu zvakachitanga kudzima kutsva kuya ndokwakatanga kudzima rarisani chatsva asi kutinhira rakasara richimbotinhira. Mvura kuyerera kuya yakatanga kumira. Kutinhira kwakaramba kuchitinhira asi mvura haichaereri
kutsva zvasani zvichatsva zvazopedzisira nokutinhira kuya kwakabva kwarega, asi kutinhira hakuna kurega kare kare. Kuda ndingangoti makore angangosvike 6 to 8 years hatichahwe kutinhira. Chiitiko chatazoona manje ndechichi. Gwizi ugu, upenyu hwegwizi ugu haruna kana kumboita history yokuti gwatora munhu zviya zvokuti gwizi gwazara, gunozara zveshuwa zvokubva mhiri kokusvika uku, asi haruna kumbotora munhu, angava mwanana, angava munhu mukuru, angava munhu wakadhakwa, kuti tinzwe titi wakambotora munhu. Haruna. Chiitiko chokutora munhu ndichechi chokutanga, chichitogwa vana vachitogwa kupinda mumvura, vakatogwa chiri chishanu vakagara 7 days kusvika patakazotanga kuona wokutanga wakanga abuda. Asi chitera chivanhu ichocho sekufunga kwenyu semunhu wenyama munokudzira chii chakaita kuti zvinhu zviitike izvi? Semunhu wenyama namabvunziro amaita, ini ndinoti panhu panapa paijorodhana mazioni mapostori achijorodhana, isu tichiuyawo panapa tichigeza. Ini ndine kamotikari kangu ndaidhiraivha kanzira kamaonaka, ndichiuya kurivhesa kusvitsa mavhiri umo mumvura umo, ndichigeza motikari ipapa neinjini. Ndaitoti pano ndo pane mvura yakawanda, ndichitogeza neinjini kubva yachena. Munoziva injini ine tuma oil, ine dust, ndichigezera ipapa makore akatowanda. Ndava ne 12 years ndine kamotikari kangu, asi ndaiuya panapa ndichigezera. Saka zvakazoitika izvi nokuti tobvunza muprofita uyu kuti iwe zvawandimhorosa ndichitora mvura patsime apa, zvinhu izvi zvaitika nguvai, nokuti akazobudza vanhu kumaforokoroko, atoona kuti zuva ravira, nokuti pazvakaitika akaswera achingoimba achinamata aine pfungwa dzokuti vana vanobuda. Tikaramba tichinamata simba ravo rechiprofita rechipostora, vana vanobuda. Ndokutoona zuva raakuvira, ndopakazotanga kuti kana zvinhu zvaitika izvi tingazivisani. Vavakabvunza anobva kuti aindai kwasabhuku. Ini maonero angu ndeokuti ndichimubvunza kudero kuti iye paakati ndakangoti ndichisvika pano ndoda kutanga basa rangu, vana vakatanga kutaura zvisinganzwisisiki, vese vanga vakamira padziva, ndokubva vapinda mumvura. Saka iye aiti akanga auya nemunhu akanga aine mhepo dzake ndo dzaida kubvisa, kwai nokuti wakati mhepo idzi dzoda kubvisigwa panosiitwa Jorodhani. Saka mhepo dzacho dzaida kubviswa pamunhu uyu ndo dzakarambiwa nezvinhu zviri mudzivawo. Ndo maonero andinozviita. Tonzwa kuti pakazouya vechivanhu, chii chavakasvikoita? Vakauya pane vanonzi mbuya tovera venzvimbo ine, asi pari zvino havasi kugara muno, vanenge vari kugara kuchivhu. Ndokwavakadamwa vachibva vauya, vakauyawo ndokubva vaona vavakaona, ndokubva vati vatatichiridza ngoma kuti tibudze zviri panapa, kuti ndo chichemo chetinacho kuti dai vana vabuda. Saka zveshuwa takavata usiku hwese ngoma dzichiridzwa, kukaidza hapana chatakaona. Ivo vaingotaura kuti zvisi zvinhu zvokuti zvinoitika nokukurumidza, panogona kutogara mwedzi yakawanda kana makore. Saka kana zviri izvo zvakaitika, ko mapostori vakazoshedza sei vechivanhu kuti vaite take over, ivo vaine masimba avo ekunamata kuti vange vachiendera mberi nekushumira kusvikira vanhu vavo vabuda? Muprofita uyu anenge anosanganisa, because patakavata tichiridza ngoma apa akanga asane achataura nezvechipostora nechiprofita ichi, akanga akutorira sezvechikaranga zvechivanhu, ndo zvaakanga akuita. Asi musi wechishanu ndo waibva kunoku
paakauya achitiratidza achitiudza nhoroondo akabva kunoko achiita zvichiprofita zviya zvokuti zvinoitwa namaprofita achibva kuno. Asi Friday iyoyo ndo yaakapedzisira kudaro. Uku mberi kwese uku akanga akutevera zvechivanhu. Kana muzimuchekera akanga akafamba akapfuka manheri iwawo wairidzwa ngoma ainge ane zimucheka zidema zihombe. Vakatombomupa ground rokuti ndiwo nyaya yose iri mauri. Saka chititungamirira kutoita sei aitsanangura zvechivanhu asana achataura zvechipostora. Saka muprofita uyu anenge anga achibata mativi ose. Ini zita rangu ndonzi Baiwa Mtukwa, ndakamirira ushe hwakwaBanzure hwakwamambo mapanzure. Ndasvika pachiitiko chakaitika chakanyura vanhu vatatu. Ndo ndapaona ndisati ndambopasvika. Saka pazuva ranhasi ndo pandasvika pano. Date ndiyanika 29. Zuva ra29 kubva musi wazvaitika nhasi ndasvika musi wa29 ndo pandaona pachiitiko chakanyangarikira vana. Asi nokuona kwangu nechimiro chazvo ndiona kuti vanhu vechiprofita vava varegera kusvika panzvimbo dzakakosha seidzidzi. Nokuti nokungoona kwandaita ndiona kuti nzvimbo yacho ine kosha. Netsanangudzo dzandazosangana nadzo kuvanhu vakazviona zvichiitika zvinotipa muono kuti ndaikumbirisa kuti munhu wose wenharaunda ino asasvika achigezera panzvimbo iyoyo, asatambira panzvimbo iyoyo, timbopasiya pakadero timboona kuti zvingatiitira chii, nokuti zvingazonyanya kuti tira zvakawanda zvinotinetsa mudunhu. Ndakamirira umambo, tinoziziva mudunhu mune zvinhu zvinokosha netsanangudzo dzatarotoona pano dzinotsanangudzwa nevanhu vari pano vanogara kuno kumusoro kuno. Zvinotoreva kuti mugwisi medu mune zvinhu zvakakosha zvechivanhu. Saka ngatiregei kuidza chivanhu chedu. Kana uine gemenzi rako uchiita zvechipostori chako, itira paunoona kuti apa hapazokonzeresi zvakashata munyika. Tine makomo edu anoera, mudzisi munoera, ngatisiyane nenzvimbo dzose idzodzo. Ndinokumbirisa wose mugari weMabanzure kuti asashandisa nzvimbo idzodzo. Kana wandazowana achiita izvozvo hatonositsana kuhurumende chaiko chaiko, nokuti vanotikanganisira nzvimbo yanga igere zvakanaka. Izvezvi togona kuwana zvikozhero zvakadarika vakazorora ava, togona kushaya mvura, kusagara kwakanaka kwenzvimbo. Zvose izvo zvinogona kutibata nechiitiko chatakaita ichochi chokuti tinongouya tingonyikana panhu pasikakodzeri. Ndofunga manzwa vanga vachitaura vachiti izvo maprofita aida furo. Ndofunga apo pamuri kuona pakaita white apo panonosvika mvura ichirovera pasi ndo furo racho ravaida. Asi makazvitarisa zvakare dziva iri haringambori dziva rekutoti vanhu vangatoti kwaita zidziva, asi toda kukuzivisai kuti ipapa ndipo pakatsakatikira vanhu vatatu. Zvichienda nekuti ndofunga isusu sevatori venhau tichitaura from my experience zvinoitika, panofanira kunge paine zvakakanganiswa. Uyezve kuri kunzi dai tanga takwanisa kunge tichibatana naye muprofita uyu, dzimweni nguva aigona kutitaurira pane zvavakaita zvisingawirirane nevaridzi venzvimbo. Ndofunga muri kuona mapopoma aya. Rwizi urwu pane imwe nzvimbo yatatadza yedu kutora mufananidzo. Semaonera muri kuita mvura iyoyi inenge ichibva mugomo, haina pamwe pairi kubva, iri kubva mugomo. Uyezve divi irori rairi kubva mvura iri hanzi ndo kwaChief Charumbira ichizopinda yotedza musogwizi iwoyu rwizi roruru ruchidzika. Ndofunga mukatarisa ipapapa ndo pane hasha, asi tikaenda tichidzika kuzasi uko aiwa mvura inenge ichierera mune zvakanaka. Sezvamanzwa kuti panapa inzvimbo inogara vanhu vachitonamatira, vamwe vachigezera dzimotokari dzavo. Chikomo ichi chamuri kuona ichi ndicho chikomo chataurwa kunzi aiwa pakaita mutinimira. Chandingade kukuzivisai ndechekuti patauya namambo vanogara 10 kilometers away from here, asi mutinimira iwoyu wakanzwika kwese. Ndofunga paya mainzwa vasati vava neumbo vachiti kuda madheremeti, asi manzwa zvakare vachitaura vanhu kuti chikomo chinoera. Iye ukangotarisawo hako so unoona umhizha hwaMwari kuti vakagona sei. Uyezve muumhizha imomo munoratidza kuti isu takambotanga seiko, tichimbobva kupi, tichigara pai, tichiitei. Ndo zvinoratidza kukosha
kwedu vanhu vatema ndo zvinoratidza kuti hatifanirwe kunge tichibata chivanhu tichichibatira mutsipa sebhodhoro. Ndingataure ndikaswerera asi ndo chiitiko chaitika pano. Isusu veDrumas Media, kana muchinge muine zvamaona zvaitika kwamuri kwamunogara, tishevedzei. Kana tichikunda tinosvika kuti tiratidze kamhuri yeZimbabwe, kunyanya vana Doubtful Thomas, kuti aiwaka isusu tine chivanhu chedu. Kana paine zvaitika zvinoshamisa, aiwa tinouya, zvingave zvekuchechi, zvingave zvechivanhu. Ndosaka titi Drumas Media ine dzidziso. Drumas Media ndiyo pamunoona vana sekuru nanambuya. Regai ndichiti goodbye my friends, tichazoonana nerimwe zuva. Tisakanganwe hama kuti mangwana Mwari achinge atendera tichange tichikunzirai part 3 yenyaya ino. Mangwana tichange tichitaura neavo vamwe vevanhu vakapinzwa mumvura nechamupupuri, uyezve tichange tichitaura neavo zvakare vane hama neshamwari dzakatsakatikira mumvura. Hatina kukwanisa kuti tinge tichibata sabhuku uyo ainzi ndiye aida kubviswa zvikwambo zvakazopedzisira mvura yadai nekuda kwechikonzero chenzira kwaanogara kwacho nemotokari yedu. Taona zvisingakodzere kuti tinge tichienda ikoko, mota yacho yakaderera. Saka mangwana tichange tichikuunzirai chikamu chekupedzesera. Kubva kwandiri Andrew Neshamba netimu rese reDrumas Media. Goodbye my friends. Magiwe Mkaranga. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe Magiwe Mkaranga. Iwe Magiwe Mkaranga. Iwe Magiwe Mkaranga.